vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Yangu confession yakamira sekudai so: I am a 23-year-old woman. Ndiri kuno kuZim, but boyfriend yangu iri kuAmerica, but he used to be a married man. Ndokubva azorambana nemukadzi wake uyo waakasvika akatanga kudanana naye kuAmerica ikoko. Saka now ainge ava kuti ari kutsvaka at least musikana wekuno kuZim, because ainge akaroorana nemuamerican wake, so they had a clash of cultures ikoko. So akazoti adzoka kunoko. I then got introduced to him by this other friend of mine. So nekudawo kepressure yekuziva kuti ndava kudanana nemunhuwo akati dzidzei, ndakabva ndatanga kumunyepera kuti I am going to nursing school. Apa ndainge ndichitongoreva zvangu nhema. I just thought kuti ndainge ndichazomuudza chokwadi later on, but nhema dzakangoramba dzichingobikika so much that he was like my wife to be is going to be a nurse. Paakazondi-introducer kuvabereki vake, then mukoma zvandakazoita ndezvekuti ndakazoti ndaita chikosi changu chenurse aid. Patakanograduata recently ndo pandakabva ndazomutumidzira mapictures angu ndakatopfeka gown as if I am now a graduate. Ndokubva atomaisa mapictures iwawo pastatus, uye ndikabva ndatoiswa pamastatuses nehama dzemurume. So handizivi manje kuti ndoita sei, because it was just a simple lie, a little lie. Apa manje hama dzose dzemurume, they are now celebrating me as if I am a fully qualified nurse. Apa handisitombori nurse zvangu, ndakatongoitawo nurse aid kakosi kangu kandakaita kashort course. Apa tikabva tazoendeswawo kugraduation. So how do I correct this wrong that I did? I thought kuti ndainge ndichingozviisawo in a position whereby he was not going to think kuti hapana zvandiri kuita, ndakangogarira maoko. I wanted to prove a point to him kuti at least zvandiri kuno kuZim, I won't be relying only on the money that you will be sending to me, but at least I am doing something with my life. How do I correct this? Because kana o level yacho handitomborina mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo mucomment section imi nevedare renyu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatimubatsirei mwanasikana uyo mucomment section. Vanzvadzi, kana zvichitobvira chitozamai kutoti munge muchitonyorera masubjects acho amuri kuti makafoira, at least motangira ipapo moti form 4 yenyu uko kurelationship kwenyu muchigadzirisawo apo pamakakanganisa. Ngatimubatsirei mwanasikana uyu oita sei, oudza her boyfriend here chokwadi kuti this is what I did and I was just lying to you. Ndainge ndisingatomboiti course ye-nursing. I was afraid that I was going to lose you. Hey, apanzi vana amweni vakatondisa pamastatus after ndatumidzira my boyfriend graduation pictures ndichiti I have graduated. Apa munhu atograduata zvake nurse aid yake kakosi kake. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva tapinda pamessages Hei, zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 44 years ekuberekwa. Ndikuda kukuudzaiwo izvo zvakaitikawo pamwana wangu wekutanga, my first born. Mwana wangu uyu panoti netsei, ende nyaya yacho handitombodi kuti ndinge ndichiudza vanhu vekuziva. I would rather die keeping this secret, but secret inondirwadza, especially kana ndikatarira mwana wangu uyu mukomana, iye ane makore 22 years. So mwana wangu uyu wekutanga, I don't even know his real father, because at that time ndainge ndichita kumhanya speed ye120 chaiyo. Apa nerunako ndainge ndichingoti mukufamba ndaitoita zvokutomanikidzwa nevarume, especially vaya vemotikari. Vaiti kana vakandikwidza as if they were offering me some
kind of help munhu over ati I'm going to drive you to the place where you are going, but mukuzonofamba manje then munhu aibva azotongokaruka andipandukira over atoti hey wakanaka, I want to make you my wife, ende ndaizobvuma hameno kutiwo chii chaiitika kwandiri mukuzonoita bonde nemurume uya zvaizondinetsa ndezvekuti munhu aibva azondisema zvekuti munhu achingobva pamusoro pako anenge ava kutoridza tsamwa. Even baba vekwangu murume wangu akatomboita makore nemakore achiti achingonobva pamusoro pangu obva atotanga kutondipopotera. So I don't know what was happening at that time. So ndo pandakabva ndazobatira pamoviri at that time. Kutaura yenyu chokwadi, I know it is very embarrassing, but panguva yacho iyoyo pandakazobatira pamoviri I think kuti ndainge ndichidanana nevarume, vamwe varume vevanhu, mabhachura nevamwe vakomanawo vatainge tichidzidza navo pasame school, vandainge ndichirarana navo vandinokwanisa kuverenga vanokwana ivo kuita 15 each and every day. Ndaitoti kana ndisiri kunguva yangu ndaitowana munhu anenge achitonditi nhasi ndikuda kutombouya kuzoita lula newe. Apa ndaingobvuma vose ava vanhu ndaitongorara navo pasina kana dziviriro. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinotondinetsawo up until this day kuti why is it even though ndakarara nevarume vakawanda kudai ndisina kana kumbogara ndabatira HIV kana zvirwere izvi zvepabonde, because by the time pandakazotizira my husband amai vacho vakazoti muri kufanira kuti munge muchienda kunotestiwa, tikabva tatobuda tose tiri negative. Saka nanhasi uno zvinogara zvichingondinetsa kuti out of 15 men plus more guys that I was sleeping with, chii chakanyatsokuitika? Why did I not get infected ne-HIV? So out of the 15 guys that I slept with, anditombozivi kuti wacho wandinokwanisa kupomedzera nhumbu iyi ambori ani. I just went into this marriage. I just came into this marriage with a lot of great faith. Ndikangoti Mwari imi ndimi mununuri nemudzikinuri wangu. Mwana uyu muchaita kuti ange achizova mwana wemurume wangu, uye muchachinja ropa rake kana kuri kunzi ropa rinenge richizoflowa in his body does not belong to this man. You are going to change everything. I had a lot of great faith even though I was still very young. Ndokubva ndatongomutizira kuzotonosvika ndichizozvara mwana wangu. So nanhasi uno mwana uyu handitombozivi kuti mwana wangu uyu baba vacho ndevapi chaivo. Apa vamwe vacho kana ndemazita avo handichatombovarangariri because ainge asiri marelationships aya ekutoti maitopengesana zvekutongoti pamunenge matongosangana munhu obva atoti ndiri kutoda lula newe. So I don't even remember most of their names. Worst of all mabhachura aya ainge achingorojawo kuma areas kwedu uko kwandakakurira. I don't even know where they come from. So hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Yo zvakangooma, hanzi ndaidanana nevarume 15 vandaisangana navo vose pabonde tisingashandisirane dziviriro kuzosvika ndichizobatira pamoviri. Pau15 ihwohwo pau15 hwavo ndakabva ndazongosarudza wangu 1 wandakazongopomedzera nhumbu iyi yandainge ndakatakura. Hey, strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri musikana ane makore 19 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu yandiinayo. So I am about to get married, but handisati ndanyatsokubvuma ndinongobvumawo zvezve zvekuti semunhu akaendeswawo kumasofa ndainge ndisingadi kunyadzisa boyfriend yangu because takatongotanga kudanana kubva kuprimary school zvichitozikanwa nevakuru vemuchurch kuti we are in love with each other. So akabva azoenda kumasofa zviya zvechirango, but already we were dating zvedu
uye nebonde takatotanga kutosika bonde like a long time ago. So the problem is that dude uyu wekuchurch munhu atori bo zvekutodaro. Even the parents, they are really nice to me, but the only problem that I have with dude wangu uyu wekuchurch, number one, he is Mr. Holy zvekutodaro, and number two, kubva zvandakazotanga kusangana naye pabonde, it was a real big struggle. Akastruggle kuti ange achindibreaka my virginity because kasikarudzi kake kakaita katikitiki kanomira zvako but kakaita kadiki kuita kachigunwe. So I just thought kuti varume vose ndo zvavari. Akabva ndazotanga kutaura neimwe friend yangu achindiudzawo some of her experiences mukuita zvemujolo, ndokubva azonditi akasangana nevamwe baba ava vaidriver mabhazi. Saka baba ava vakazoti one day pavakamutora vakatanga kuita bonde vari mubhazi. My friend said kuti musi wacho iwoyo akatadza kana kufamba because baba vacho vainge vakaita kuita kutakura zvinhu zvihombe. So pandakangonzwa kuti kune vamwe varume vanenge vatori nemamwe mazino ekuti unozotogumisidzira wava kutotadza kutofamba. Ndakabva ndati I also wanted to experience. Ndo pandakabva ndazongobvumawo umwe muchindawo wekuma areas ekwedu. So this guy I love him koma ndinotomudawo zvekutodaro, but the only challenge that I am facing with this guy, iye anoti anoda kundiroora futi. So I am undecided. I have not yet chosen kuti wacho wandinoda ndeupi. Uyu anonyatsokundigutsa wandinonyatsokunakirwa naye kuti ya munhu uyu akanyatsokublesswa akapiwa zvinhu zvake naMwari. The problem is that this guy anonwa doro vanhu kani anongoswera ari kupool achingonwa doro. He does not want to do anything that will change his life. Saka handidi kuti ndinge ndichizogumisidzira ndava mumaoko erombe. Apa manje wacho uyu wekuchurch, my church guy, munhu wekutoti ane a very bright future. Even kana ukamunzwa achitaura so unyatsokuona kuti ya kana ndikabvuma kuroorwa naye ndinenge ndigere tatata, but dambudziko ringoripo nderekuti kanhu kacho kakaita kawini chaiko katikitiki kuenzana nekachigunwe. So I don't know, please can you help me to decide, because this decision that I am going to take, it will be the decision that I'll be facing the consequences of that decision for the rest of my life. And inini ndinotoziva kuti ndiri munhu akaita sei. Once ndikagara ndachata or kutanga kugara ne any of those, and inini I know where my heart is. Kana ndikangogara ndachata ne any of these two guys that I am dating, I will never cheat again. So ndinokwanisa here kuzorarama for the rest of my life nekawini kangu aka, kana kuti ndongoenda zvangu kune uyu anodhakwa zvake but aine zimuzvambarara rake. I need your advice guys. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Naimi zvakaoma hazvo veduwe, Hanzi kawini zvakakopa hazvo veduwe. Asi ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ane makore 27 years ekuberekwa. Ndakauyawo kunoku kujoni after ndanetsana nemurume wangu. So nemurume wangu takanetsana apo patainge ndiine makore 22 years ekuberekwa. After ndamuzvarira mwana wedu watakaita wekutanga, murume akabva azotanga kuita zvemahure uye akabva azototanga kudanana zvekare nevamwewo vehukama, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza. But nekudawo kwekuti ndainge ndichiri mwana mudiki, ndakangoramba ndakashingirira ndichingoti I just want to be married to this guy for the rest of my life. But ndakazoona kuti ya panapa kana ndikaramba ndigere pano ndinokwanisa kuzokuvara neBP. Ndo pandakabva ndazobuda mumarriage. Ndakabuda mumarriage ndisina kana chandainge ndiinacho, kunyange hembe chaidzo ndakadzitorerwa. Munhu achiti hembe idzi pawakauya pano wainge usina kana hembe, saka ndedzangu, siya everything. Kunyange mwana aitoda kutonditorera, but amai vacho vakabva vazoti mwana uyu achiri mudiki, siya munhu ange achienda. Nditi wewo wati hauchamudi, wava neumwe munhu wako wawava kuda kuroora.
akabva ati yes of course. Vakabva vati saka chimusiya ange achienda nemwana nekuti anokwanisa kuzokusungisa. Then ndopa akabva azondisiya paya, ndikabva ndazodzokera kumba kwedu. Kunodzokera kumba kwedu padheni painge pasingagariki because ndainge ndakamboudzwa nababa vachinditi siyana nemunhu wako uyu, but ndainge ndakaita nharo ndikabva ndazongoramba ndichidanana naye. Saka each and every day baba vaingoti kana vakangotsamwa ndobva vatotanga kutondituka vachiti taikuudza panapa uchiita nharo. So ndakabva ndaona kuti padheni hapachagariki, regedzai ndinge ndichiuya kuno kujoni. Ndakauya kuno kujoni hongu marelationships ndaingopindawo ndichingobuda ndichingoona kuti ya vanhu vacho vanenge vachingoti ndizvarire mwana ndikwanise kuzokuroora. So ndakabva ndaona kuti zvakatodhakwa kuti munhu unoenda like kugarage, kumagaraji emotikari wobva watanga waudza vanhu vanotengesa motikari kuti tangai mandipa motikari ndaidhiraivha, kana ndaidhiraivha ndobva ndazoitenga. So ndozvinoita varume vari kuno kujoni, vanoti tanga wandizvarira ndikuroore, ko ndikakuzvarira wobva wazoregedza kundiroora then what? Mwana wacho pane pandingazomudzorera mudumbu mangu here? Ndikabva ndazongoona kuti munhu anenge achingondidaka anongotanga aenda kumba kwedu obva anondiroora. So last year ndo pandakabva ndazosangana nevamwe baba, ndakangosangana navo mumastreets. Painge paine rimwe group iro randainge ndiri rema-updates, news and updates. Saka ndakati ndirimo mugroup imomo, one day ndikabva ndangokomentawo pane imwe nyaya. Then baba vaya vakabva vazoya kuinbox kwangu vakati yo nice profile, ndanakirwa neprofile picture rako, ndiwe here? Ndikabva ndaseka ndikabva ndati ndini. So baba ava vakabva vazondisvitsa shoko, takadana namukoma ameno for how many months tichingoita online dating. Every day ndaifonerwa makuseni masikati manheru, makuseni masikati manheru to prove zvishuwa kuti munhu uyu ainge asitomborina kana mukadzi. So ndaingogara ndichingoudza kuti chiuyai mundione, chiuyai mundione, because ndainge ndatonyura murudo plus dhara iyi ndakatoona kutoti ya ine zvinhu zvayo. So mudhara uyu akandiudza kuti iye ainge achiri pamorning period achichema mudzimai wake, but he was going to come and visit me when the time was right. But inini hangu on my side, the time was right. I was already ripe. I just wanted to be with this guy. So mudhara uyu akabva azonditi ndikuda kuti unge uchiuya kunoku kudheni kwangu. Ndokubva ndazoenda kumba kwake. Yo mukoma ndakati ndichinosvika pamba pake, zvandakasangana nazvo was not what I expected. Yes indeed I knew kuti mudhara uyu andirakidza kuti bhegi riripo, but bhegi racho randakaona riripoka it was like 20 times more zvandainge ndakatarisira. Saka mudhara uyu akabva azoti tapedza kuita bonde akabva ati ndine kanyaya kandikuda kukuudza, but aiti akada kunondiudza over ati no, I will tell you some other time because it is going to spoil our fun. So takaspenda weekend tiri tose. Pandainge ndava kuda kuchidzoka manje kubasa, mudhara uyu ndopa akabva azoti kwandiri okay let me just tell you, akati no I will tell you per phone. Saka ndainge ndava kuti kasaruda kundiudza kuti maybe he is in a relationship with someone. Ndakazotobvako ndatova nemastresses angu apa ndichingoti saka this guy kana aine umwe munhu waanodanana naye, so what am I going to do? Because munhu uyu ndotomudawo zvekutodaro, hakuna mukadzi asingadi murume ane mari. Then ndakazoti ndadzoka kubasa, the guy akabva azondifonera ndiri kubasa, akabva anditi can I have some few minutes with you because I want to talk with you. Ndikati itaka ma voice notes because murungu wangu aripo. Then akabva ati no zvinotoda ndichitoita zvekutotaura newe directly. Ndikabva ndazoti it is fine. Ndokubva ndazokumbira madam ndikati ndainge ndichida kumboenda kunotenga airtime kumashops. Ndikabva ndazobuda paya ndichienda kune chimwe chituckshop chiri padhuze, but ndakabva ndazomuudza kuti now call me now. Ndokubva afona akati I have only about a few minutes, let me get straight to the point. Akabva azonditi haudi here kuroorwa nemurume ane mari dzake? Ndikabva ndati yes of course ndinoda, and I think I have found the guy. Iwewe one zvandakaona kuti une mari yakawandisisa, you will be able to take care of me. Akabva ati well if you have recognized kuti ndine mari, yes indeed mari nditori nayo zvekutodaro. See, there is one thing that I want to tell you and I just want you to understand. Ndikabva ndati yes I am listening. Akabva ati kwandiri mari yangu iyi yandiinayo ndakapiwa mushonga welaki. Saka mushonga uyu welaki ndo unoita kuti ndinge ndichiita mari the way that I am making money. So if you are willing I will show you everything izvo zvinondipa mari. So at that time paakanditi I will show you everything,
zvacho zvinondipa mari. Ndakabva ndangoti it is okay, I am in love with you, I am willing to accept anything. But takati manje tapedza kutaura pafoni ndo pandakabva ndatanga kufunga nezvazvo ndikati so it means kuti munhu uyu kana achiti ane zvinhu zvaanoda kundiratidza zvinoreva kuti zvekwamboka. Since that time handisati ndamupa response. Iye akangonditi I am willing to give you until the end of the year time to think. Akangonditi just think about it, kunze uko vanhu vari kutambudzika, but if I marry you, you are going to live the best of your best life. I am going to take care of you, your child, as well as your parents. Akanditi iwewe, these things they won't affect you. Mshonga uyu welaki autombo kuaffect because pandakautora mshonga uyu ndainge ndichiri nemudzimai wangu, takaenda tiri tose, ende iye achizonofa haana kuurawa nawo mshonga uyu. She just died of a natural disease. Saka mukoma ndiyo nyaya yangu iyi yandinayo, ndichiri kudanana naye murume uyu, ende dzimwe nguva anotombondipa mari obva anditi kana uchifungidzira kuti mari yangu inokwanisa kukuafekta, shandisa chari kuda kuishandisa kana kuichengeta mumba uone kuti ichanyangarika here, or will it still be there when you wake up tomorrow. Saka anotondibatisa mari yakatowanda, sometimes ozouya achiitora zvake, just proving a point kwandiri kuti mushonga welaki uri normal unotoshandiswa nemabusinessmen akati wandei kuitira kuti vange vachizoita laki mumabusinesses avo. So handizivi kuti ndoite sei, ndobvuma here kuroorwa naye mudhara uyu and enjoy my life kana kuti ndongosiyana naye. But akanditi mushonga wacho waakatora welaki haupanduki, it is just there to help him mumabusinesses ake. Apa ane mari, but kana ndikabvuma kuroorwa naye upenyu hwangu neupenyu hwehama dzangu hunenge hwatochinja, ndinenge ndatochinjawo my entire generation. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi boyfriend yangu yakandibudira pachena kuti inini ndine mushonga welaki wandinawo, saka mushonga uyu haumbofi wakapanduka ende hausiriwo zvekare wakakuvadzisa mudzimai wangu. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi even the kids they know kuti daddy vavo vane mushonga wavo welaki, so akava very open with me. Akanditi if you think kuti zvinhu izvi zvinozokukuvadza, I will let you speak with my kids. Ndikabva ndamuti not for now. Saka akandipa until the end of the year kuti ndinge ndichiita my decisions. Oita sei mwanasikana? Hanzi zvinorwadza kuva murombo mukoma, and at the same time zvinorwadza kufungidzira kuti wakapiwa munhu achazokuchengeta, but then munhu uya obva azokuudza kuti ndine mushonga wangu wandoshandisa nezvinhu zvinondipa mari. So I don't know kuti ndoita sei. Ngatimubatsirei mwanasikana uyu mucomment section. Hey.